Ya, pane imwe lesson isina kudzidzwa nevanhu vakawanda vakadzidza. Imwe chete yakasara yekudzidza munhu, kufunda munhu, waugere naye, waunoshanda naye. Unoona munhu achiita majokes nemunhu asiri mumudhi yemajokes. Iyano kana kuzvitarisa kuti zviri kuita here panguva yandiri kuzviitira pacho nezviri munhu zviri kuenderana here. Iyoyo ndo imwe lesson isina vamwe vanhu. Kana uchida kuita majokes, tanga waona kuti mwakonekta here, uyo acho ari kudzorerawo here, iwe uri kudzorera. Kwete kuti iwe unongoramba iye achingoti iwe chakazoti iye achingoti taakuona kuti iwe uri kuita majokes ndiwe dofo risina kudzidza, unenge watirasike njere bijana.